Muliso says, whenever Binsdag Kembo Mohadi is acting president, country is stable and peaceful. Zanabina mashoko ari panguva ine ari kunyanzonwa kunzi Muliso otanga zvekare kutukirira VP Kosano Chiwenga panguva ino achiti pese VP Kembo Mohadi paanenge ari acting president aiwa nyika inenge iri stable, inenge ine rugare, inenge iri peaceful. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Tipinda the full print panapa tona kuti Muliso anouya paendo pake onyora achiti when VP Mohadi is the acting president, the country is stable and at peace because he knows his limits. A true disciplined Zipra Kadey, KGB trained, the Black Russian, a gentle giant. Vanenzeve vatonzwa ndo mashoko anotogwa panapa naTemba Muliso panguva ino anyatsokunzi these are attacks ari kuya panguva ino achikandwa kuna VP Constantino Chiwenga panguva ine panoukwa kunzi people as they were expecting kuti mutungamiri wenyika sezvo aenda aiwa kuDubai kuQatar aiwa for another meeting panguva ine VP Constantino Chiwenga vangambono address aiwa vachimirira mutungamiri wenyika vachinoadresa madisputed elections. Zvinyazozikanwa kuti VP Constantino Chiwenga hazvizi zvavo, havatombodi nhau dzezvinhu zviri shedi kana zviri sketch, but panguva ino achinorepresenta panapa Kembo Mohadi asara acting president. Muliso abatwa the opportunity kuya panguva ino anyatsiko outshine VP Constantino Chiwenga. Modze mafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi apena comment section medu mafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.